Hello good people and welcome to Sly Media TV. My name is JTK and right now to Bindura prisons in the Bindura choir, and they want to spice it up for you. They want to give you a little bit of taste of a different type of choir music. Apart from Chikurubi, we've been there. Apart from Central, we have Bindura right now. So right now I'm going to call upon Henry, aka Mayen. So he's going to introduce himself and the choir as well. Come forth. Ndinofara zita ndini Henry Blessed Sekai aka Mahenso. Ndiri pano pa Bindura main prison patine chikwata chamunoona ichi che Bindura choir. So nhasi sanganayo nesu nemfaro. Tose ticha kwazi sana. Horoi Omi makadini zvenyuwe Kazuwa itakanga paradzaniswa Neusungwa asine nyasha moroi tasangana Koze ticha kwazi sana Horoi Imi makadini zvenyuwe Kazuwa itakanga paradzaniswa Aiwa Neusungwa asine nyasha moroi tasangana dzimwe ishamwari dzedu dziye dzataitamba nadzo pataipema mbanje pamwe nekutorepa isusu takadzisiya kare tave kufamba naJesu tinoti moroi tasangana masuva yawanda Mwari ndakasungwa Kosuva na suva ndinongogara funga ndichasvika rini baba ndichingochema ndaneta Mwari baba pindira Kumasuva yawanda Mwari ndichichema Kosuva nesuva ndinongogara funga ndichasvika rini vana vachingodzingwa chikoro Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari we pindira Mwari we pindira Mwari baba we Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari baba pindira imusungwa wangu kukondisivirira kuva vangive usiku vanondituka ndisina chandatadza ndakumbira Mwari baba pindira Mwari baba pindira imuupenyu wangu kukonditsingirira kuva vangive usiku vanondirwisa ndisina chandatadza ndakumbira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari baba pindira Masuva yawanda Mwari ndakasungwa Masuva nesuva ndinongogara funga ndichasvika rini vana vachingodzingwa chikoro Mwari baba pindira Masuva yawanda Mwari ndichisungwa Masuva nesuva ndinongogara funga ndichasvika rini vana vachingodzingwa chikoro Mwari baba pindira Masuva yawanda Mwari ndichichema Masuva nesuva ndinongogara rota ndichasvika rini mai vachingochema nenzara Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari baba pindira Mwari pindira Mwari pindira Mwari baba pindira
Mwari vanondidana oti iwe huya vechikama changu ubva vatimira iwe umbori aniko iwe unotimira ndoda kufamba naye ini ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye ini ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye ini ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye wabatimiyo irora iwa bofu aiva neshingu zakutaone Jesu atine kude kwe ubofu izo shainesa haimboda kufamba naye iyereva bofu wachungu zake aishuwa Jesu ndamuona atine kude kwe nyasha shuwa shakaitika saka ndoda changu kufamba ini ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye pata sakeyo haiwa mfupi nekuda kwenyasha aida kona Jesu nekuda kupupi nekupira mumuti shungu zake aida kuona Mwari iye yuko sakeyo mfupi shungu zake ndoda kuona Jesu asiye yuka akamuona nenyasha ndoda kufamba naye ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye ini ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye pandakasungwa ndauyakani pano dzimwe hama dzakatiramba Jesu asine kutoziva kuti handina umwe wandingarangarirwe iye Jesu wedu saka ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba na Jesu ndoda famba naye kuzoporesa vanorwara supamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei kopamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei ini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini Jesu vakauya pano pasi kuzoporesa vanorwara kopamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei kopamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei ini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini ini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini naiveduwe imiveduwe naiveduwe imiveduwe Jesu pamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei kopamusoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe wainzwa sei ini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba andini ini ndairamba andabvuma ndairamba andini ndairamba andabvuma ndairamba
andini mapofu ivo vakaona kana nemanzi dzakanzwa opa musoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe waizwa se opa musoro pazvo orovererwa kodai wanga uri ndiwe waizwa se ini ndairamba andaipfuma ndairamba andini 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 ndairamba andaipfuma ndairamba andini. So I want to take time to talk to Mr. Henry Blessed Sakai. Again, my name is JTK, and this is the choir master who was giving us a good show right up there. So anyways, for the purposes of those who are in the comment section, we have many questions of what we're doing here. We are here for the purposes of arts and entertainment, to see and reach out to everybody who's out there so that they can help those who are in here to embrace themselves when they get out there, or they can reach out and help them in any way they can to embrace their nature of art and everything that they do. So please do not be confused. We're not in a position to ask them other questions that you keep on asking in the comment sections. So we're here basically specifically for arts and entertainment. Mr. Henry Sakai. Hello. Choir master. Ndini. Iseko kwaje baba? Choir inofara yakanaka singaite. Choir itingadiuziwa kuti yakavambwa nguva yari basi. Ini ndakasungwa 2018. Ndichisungwa ndakasvika choir ingoripo. But vamwana vachingobuda chikora pachingobuilda choir chiramba chingoendera mberi nekuti kuimbira Mwari wedu. Ndizvo. So choir yenyu ino vanhu vangani? Choir ino vanhu 17. Izvezvi. 17. Yes. Saka mutori neclassification yekuti choir alto, tenor, chi zvese. Ya munongoziva choir inenge nevarume inoita 3 maparts. Tingori nebass, first part nesecond chete. Mandiri kufaya yakadaro. Ndozvachitori. Manje, how is it that you managed to convince sevarume zvimwe zvinhu zvinonetsa waiza ngoti nganise patena inini undande voice rebaby inini endo pa bass ipapo. How do you manage to convince munhu wese to be in order kuti endo pakati zvinhu zvifambe samaster so? Zvazvinoita senge zvinorema kana zvichiitwa navanhu venyama, asi isusu choir tikuimbira Mwari, so haisi yedu ndeyaMwari. Saka Mwari ndo anochuna mavoice kuti adzoke pachiuda chaipo chaipo. So kana voice rechikadzi rinogona kutoya pamurume kwese Mwari ndari pavoice. Saka mavoice akangoripa anokwana isi. Ndizvozvo. Saka imi Mr. Choir Master, what do you think you as a choir need to improve more into this choir situation? Kuti zvinhu zvenyu zvinyatsoenda mberi, munyatsoita zvamuri kunyatsoda chese pasipoti yamuri kuda. What do you think you would need to the viewers that are watching out there? Isusu ndofunga makanyatsa kuona choir yedu iyi ezonzi prison kwatiri ya correctional service. But takaona choir maimbira tikuita ndo yaingoita vanhu chaicho vaingoimba vasungwa vaimba isati ya correctional service. Chingoimba sana instruments. But izvezvi tinoshow instruments. Takaona ma keyboard, takaona ma drums nema guitar. Even mbira chacho dzinengoma zvedu zvoenderera mberi kana mabhosvo. Choir yedu inobva ito standard chaichayo. But izvezvi tingoimba waseti sina usamona tingoimba akapela. Hakuti akapela ndo atokwanisa kuimba chete. Tori nedzimwe dzodochi tichiridzo ma instruments. Toona vanhu vane matalents akawanda ndodza magita imo ma keyboard totakangowanika chete. Kwedu ningaenderere mberi. So I want to ask you also as an individual, muri leader we choir, how do you manage to fish out kuti ningina to put them in position ngwa fish out kuti choir yangu ina munhu so far ndikuda pakati ngantore ningi? How do you manage to do that? Yeah, inyaya yekuti patotanga kuimba paya tichimba songa totanga nayo totonyadzonzoti apa pane discord riri kubuda apa zvino pandani totozivana patikatonga kuti uyu anokwanisa kuchinja voice yake kuti manager kuti imbe so nombaimba bass kana tena. Saka zviri easy kungoona kuti anokwanisa kuenda apa. Saka tingozivana mavoice yedu. And apart from managing choir, have you ever been in a position of being a manager elsewhere? Yeah, Sunday school. Sunday school. Boss, I'm going to be manager. Unongora manager somewhere. Yeah, Sunday school plus ndiri pachikoro. Ndaito choir yo ndakazosvika ndanzwa lead pachikoro pandedzidzawo chikufamba zvakadaro even kuchechi kwangu ndaimba futi choir yo ndakangopiwa chigaro icho saka ndaiya kuno prison handiziwe zvakafamba ose nhangonzo rungoleader ipapo. Saka ndio story ipo. Saka chipiri kutsoma ikamdaro. Yeah, ndozva zvinoita inotsoma. Inotsoma kure. Ndizvo kuya. Zodzo raMwari rinotera nyange kujeri. Rinotera. Ndizvo. Ko vamwe se vasino mabhingo amakarowa. Bingo handitofanira kupfeka bingo ere. But inyaya kuti ndakasangana dambudziko remaziso. Kana kune zuva kudai so seamuona pakuda musodzi.
rinobuda musodzi zvakanyatsero riri zvakangotango ndiri muno prison handizivi kuti chii saka ndakangonzi pfeka maglass kana zuva riripo sekuti gandibva ndangomapfeka tayari kaskirike basa ka zizve basa takati tiri tu hamuna ndiri mnyingino wangu akapfeka kuti maglass isi style inyaya maziso eda hasi rai pakaipa. Yes. So where else of people munoziva pane nguva dzekuti munombonzibudayo sezvandinoona vamwe vachimbonotenderwa vachimboperforma kwakasiyana siyana makambozvitwa here kana kuti mune muchingotipefumura tiri muno? Indirofara chaizvo kuti ndiri kubuda ndikuenda maokesheni akasiyana siyana zvekutoti vamwe vabereki vangu vandozombouya kuno kwachimuzeti achiri pere mwana wedu mujere pasina pekuti vanogona mbondiona kana mavidheos somewhere ndiri kana ku like last month ndakanga ndiri kuglendale tichinoimba ikoko last week but one takanga titori kushamva kwataiimba tichiita zvachada zvemadrugs munhu kwozi vana vari kurasika nyaya dzemadrugs panzi but vakatotoresuwa sungoti handi munota semupa matestimony nyaya ichi emadrugs ndakati totobuda chitoenda ndanditoriona minister kest ndakatoriwo mafotos nawo zvototi vatori mafotos angu saka ndotofara zinga ichi atori mumaivhoni mawo izvi vatori nawo izvi izvi vakatowandisa izvezvi saka ndotonzwa kufara zinga ichi plus kwete tinobuda tinoita maawareness akawandisa sekuti izvezvizvi ipatoonekwa tikatogadzira kuti tifana kutoenda kuri kunzi kuna vanhu vakaremara kwese tinofita kwese isu tivataurira kuti zvakanakira zvakati sei kumukatoenda kumadrugs taivatsuro mutoro yakashata chakati mbanje dzakashata chakati doro rakashata chakati nekuti zvinhu zvakasara doro ndizvo zvimwe zvatotozopinda muno saka zviri nani kupiwa vhangeri nemunhu akasangana nazvo dhan asina saka kubuda zvedu kuno kubindura prison katiri kubuda tikuenda maonesi akawanda tikudza vana nehama neshamwari nevabereki zvakanaka zvakawanda mucommunity saka kubuda tinobuda. So how was that experience? Munoziva mato celebrity kam nditori fani kam munoziva ndara chibaba icho chokwadi ndo zvazviri saka how was the experience yekumbobudawo muchimbotendererawo muchionawo zvimwe nzvimbo muchingoitawo zvekwaya izvi zvinotondifadza ndosamona nitora machitoshingira sekudaro zvoti pandonzi kwaya uyai pane chakatinonzwa moyo wangu chisununguka sekuti ndakuzoti takutobudawo panze tinotsuro vamwe vanhu vatembofamba nawo saka zvinotondifadza ndichiramba chitongozviita muupenyu hwangu. As you have been given feedback munoziva papese pamunoenda unonzi but kwaya yakazobatsira pakati nepakati zvikatofamba kwatone decrease yemadrugs chakadaro zvinofamba so there is always that talk around makambozi experience in such a way? Ndakanyanya kuzvibata patikaenda kushamva pese apa ndaingosvara ngoti hatiri kunoenda tina vanhu but patikaenda kuglendale kwanga iri nyaya dzekuti vanhu vanodamba tambo dzemagetsi zesa act saka takaenda ikoko tichidzidzisa vanhu kuti dzakashatirei bazi vamwe vacho vatikaenda navo vakanga vari vanhu vanga vatosungwa saka pavakanzwa nemunhu akanga atori mujeri kuti ndakambochera inenge njanji ndakadamba tambo dzemagetsi saka izvo ndiri mujeri vamwe vanhu vakatorwa nefear zvekuti kana vaitozviita kubva tase vatosiya. Last week but wati panga tiri kushamva taitsura vana ndakanzwa tsitsi mukoma wangu uchiona vana vatikasiya vari vana vatarizvo ndo vanogoita ficha muupenyu vari kurasika njere noda makaita semutoriro saka patikavatsura ivo vamwe vana vakatozouyawo kwatiri takuti vakanselawo zvinongofadza kuti munhu ari mujeri achikanselawo mumwe munhu ari panze zvo zvinongonakidzawo so zvekuti kana iye wacho kakansela iyo hambo ikangana muupenyu hwake nekuti anozoti munhu ari kundikansela uyu ari kundiudza nekuti atori mumujeri saka talking from experience that's true but mungati muri mujeri kana muri muprison unaikana smart ramakarowa mudara jeri ndo prison aiwa kapa chirungu ka flexing things kamudara jeri iwe smart iri kuti derere prison mudara zvazvinoita mazuvano zvazvinonzi vanhu panze zvezviri kunzi ndo zvinowanika kujeri hazviisiri izvo zviriko kujeri mazuvano kwakafanira kuchikoro even muchikoro kwamukaenda munotozviziva kuna vamwe vanhu vanenge vangorowo netsvina dzavo zvinopera zvakadaro kuno kujeri kuno tinotonzi gezai yangu yekunonamata izvezvi ngatiti munhu wese andosungura kuti afanira kugeza sipo dzimwe dzenguva totopuwa zvokupfeka tichitopiwa saka zvakwauriwo kuti wewe wapindirei muprison koza ukasaziva chinangwa chacho wakapindireka unoramba ungori munhu wokupara but inini ndosamutara simata muri kuona inoyi ndikuzoti ndakanganisa panze muno ndakanogadziriswa saka unofanira kubvuma ndakanogadziriswa uchigeza une tarisiro futi kuti panze ndikuenda chinozogara zvakanaka nemhuri yangu ndizvo zvinostenda izvozvo saka how far is the experience though? What have you learned so far nezvamuri kutaura zvese zvakanaka kuti muri kubatwa zvakanaka things are going well and everything how far have you learned though? Inapa ndadzidza zvakawandisa mukoma wangu. One, ndadzidza kuti nini kuparamura mhosva kwakashata. Ingava mhosva ipi, hakuna mhosva yonzi iri nani. Plus madrugs akashata. Taitoputawo mbanje dzadzia. Zvese zvimpanje doro tatoona doro mavillage whisky chayo. Pandaya mujeri mukoma. Ndakasangana kune mafundisi mukati umu. Mune vanhu veriapo. Vekuti mafundisi anokuparidzira. Veriapo kutora kugara newe, wobva wakuudza.
kuti iwo wakakosha zvandiri ndakatokosha ndakataka kudzwa navanonzi vachinhoro tadzwa namufundisi Peter vamazorodza vakazorodza zvakare kuti ndakakosha saka ukanzwa zvekunzi wakakosha unofanira kubvunza kuti sei kuti ndakakosha wobva wazvigadzirisa paunoti apa ndikutadza kukosha apa wobva wazvikoshesa saka ndadzidza zvakawandisa mukoma even basa munhu wemurume seni usaite nungo ndo dzinogona kupinza futi matambudziko andakasangana nawo dzekusada kushandira mhuri usaite ruchiva uzvokupinza matambudziko siyana nekuti chinhu icho ndochidewo sina usati wasvika panguva yacho mirira mukana inouya ndiyaMwari inonamatirwa kuti isvike saka ukada kumhanyira zvinhu zvinokutambudza hani mazviona for example ndosamuri kuona vamwe vanhu izvezvi kune ma-early marriages avo nakuti varorana varambana vanenge vamhanyira zvinhu mango ngaimirwe yetsvuke izodyiwa hani mazviona zvekuti unodya nesauti zvezvi unoita ugugu wotanga kutambudza zvinhu zvacho zvakada kuzvitaura zvakawandisa indadza zvakawanda ini zvekuti dai pfungwa dzanadzo Mwari uda wandibatsirawo kuti pfungwa dzandinadzo ndiri muno muprison dai dzidzo pfungwa dzandizofanira kuzoramba ndinadzo panze ndochiwo chemwoyo wangu ndo munamati wangu. On that note though, kuti pfungwa dzinofanira kungaramba dzakadzama kubva muprison kuenda kunze, are you also planning on starting your own choir out there kana ndezvemuno chete? Yeah, not choir chete zvamuna ndakadai so nditori mufundisi through prison imomo takaita makosi akawandisa izvo nditori mufundisi zvakadai so masepfekeza anga tori kukumba izvezvi vabereki vakati marongedze kuti mufundisi vari kuuya izvo ndatwa kansela pamusoro pazvo ndiri educator ndakutodzidza kuti munhu kana dambudziko rakati iri ari kurwara so anobatsirwa sei aindiwa sei zvoti kana kuti anetsana nemunhu ndokwanisa kuti wabatsira imi chaima kutinetsa nemudzimai wenyu ndokwanisa kubatsirai ndiri muno mujeri nditori kansela ndiri educator saka ndakatodzidza zvakawanda zvisingaiti zvoti hakusingoti kwaya chete plus ndakapiwa vision ndiri muno yekubatsira ndakaona mamwe zvimwe zvatinoshaya tiri muno mujeri tiri panze apa mari yokuti tikwanisa zvitenga tinewana so ndakazarikirwa naMwari ndakabva ndanzi ndinofanira kugadzira group ronzi the love of God ministry haisi church inenge chipadza vhangeri ndiye chifamba chinobatsirawo maprison zvakawanda zvinodikana maprison zvinoshayiwa nevamwe saka ndadza zvinhu zvakawandisa plus ndine zvinhu zvakawanda zvandada kunoita panze beside choir chete asi choir yo handisiye ndakabva panze ndichitoimba ndiri musician panze handizvisiye ndichiramba ndinazvo asi ndani ministry handanayo. Yes. Those are the wise words from Koma Henry. Vari kuti munochinja munokupa kuti unzwe kuda kuita zvimwe zvinhu zvinyowani muupenyu hwako kana uri munhu anomboita zvimwe zvinhu zvakasiyana katingazomenshini zvakawanda but you can change, you can actually choose. Now it's a place of improvement. It's now ZPCS where you are corrected to do the right thing. And anyways, Mkoma Henry, hapana chimwe chinhu chamuda kutaura chamuda kusiyiro vakateerera navakatarira munguva advice kana kuvaudzawo anything? Ndinongoti kune hama dzangu muri kundinzwa makateerera majeri aya anopera asanoda behavior zvino wamuri kuona Henry uno wamaiti mahenso haasisire wamaiziva ndokumbirisisawo mupadzi ndipapadzi kudze zvakare handisiri wamaiziva patinodzoka nditambire musanditye sematyirira makanga makundiita dai Mwari wakubatsirai ndo mashoko andingaudze vanhu ndingavasanditya ndoda kusangana nawo zvakare asi handisiri munhu wavaiziva wati waselebwa vachatye manje kuunganirwa pane vanhu vandiramba vane umwe mufungo usiri ndiwo zvamurimi zvazvinoita mumwe munhu anogonoramba achitoona Henry mahenso waiziva but Mwari ndakwanisa kukasira kuona kuti haasisiri uye anga aripo munhu wenyama anononokaita se kuona saka chishuwo changu ndechekuti panze ngavatitambirewo sezvaimbotita panze tisati taparamura mhosva dzatakapara. Yes, because ndapedya kuita sei kudzoka kwandikabva.